Kudenga mtsodzi pamatama ose. In fact, it's a long story. Manzikoka. Mishi mwana wangu anga ane murume wake. Pamurume wacho apa handizoti vakanetsana chii, vakabva ngotuta zvinhu. Saka musi wakatuta zvinhu ka, akauya azosiya mwana, akatuma murume kuya azosiya mwana wake kumba. Auya azosiya mwana kumba ka, akabva aita sei, akabva asara kumba kwekwe musikana achiita sei, achibvisa property yese mumba, akasiya imba yake muti. Kubva ipapo ndobva musi wako yazotora mwana, ndomusi wandakapedza kusangana nemwana wangu. Mwana wake ari kudai, misha ari kudai, misha ari kudai, misha ari kudai. Ndikazopedzisa kumuona pavhidhiyo yaSoul Jah Love arimo. Mwana wangu izvi ndozvaari kuita izvi. Mwana wangu angatotadza, angatotiza murume, atengerwa mota, atengerwa zvese, kutiza uda nakidzwa nezvemaruva enyika. Ndikatombomurarwa mambama musi wavo yazotora mwana. Kubva musi wacho iwoyo ndazongomuona nhasi awe black. Vabereki vangu vese vakazvarwa muchimuslim, saka inini ndakaroora kunoku vakadzi vedu vemuZimbabwe havasi mamuslim, saka vati vada kuchemera mwana wavo kuno zvekuti nhasi ndapedza kuroora. Saka ndikati e zvingaite mutauro sevaite patinazopedzisira tikada kuitisana nharo, hapana chandowina. Ndafanira kuitisana nharo navo ari mupenyu, kwete nhasi. Izvozvi tingoita basa, tingobata basa rekuru. Ndabuditsa musodzi pazvese, zvinomurifungisa. Ndibvunze yako zvakanaka. Ndakarira ndega, ndaibvisa madhodhi.